Tete makasimba here. Zita rangu ndinonzi Mai Maka uye ndinoraramawo nekuita mapeace job mudzimba dzevanhu. Handisarudzi mabasa ekuita, kungava kuwacha, kusakura mayadhi, kuaina, kusakura zvimunda, kuklina zvemhando yepamusoro-soro. Nditori neschedule yangu nekuziva kuti kwamai Charisi ndoenda mazuva akati, kwamai 2 ndoenda mazuva akati. So panopera mwedzi ndinenge ndine kamari kari nani kekuti ndotoziva kuti yakati ndoisa kurendi, kuchikafu nekufees. Ndine mwana wangu mumwe chete, baba vacho ndimusoro bhangu, vakaendawo vakanogara nomumukadzi wechikuru ane mari dzake. Ndivo vaya varume vaya tumikono twemhashu, kana kuti inda inorarama nekukweya vamwe ropa. Pakaenda murume uyo handina kumbobatikana nazvo nekuti murume uyo aiva neusimbe, chake kwaive kudya agere akamira iko kamari kandaibudira ziya. Ndakakana kuti mumereji mundaingogarira zita rekunzi Mrs. asi pasina chiripo. Zvekupinda mumabhawa hazvina kumbobvira zvapinda mupfungwa dzangu, nekuti ndaiziva kuti nyika iri kurwara. Kana ndaizowana chaindiwana mwana wangu aizodii. Saka ndaiziva kuti mapeace work uku ndaizodya cheziya ende ndichivata ndichirota hope dzeumambo chaiwo. So umwe musi ndichibva kubasa kwangu, pakamira rino zimota rewhite rakamira mberi kwangu. Maive nemukadzi wechidiki ainge akachena zvekuti beskini yake yakagezeka yakamwira mvura. Tete muchinguva chiduku chandakataura nemukadzi wechidiki uyu ndakaona kuti ainge time achiongorora zvandaita, nokuti aitoziva kuti ndinoita zvemapeace work. Mukadzi uyu akandipa phone number yake nehouse number yake akanditi ndisvike kumba kwake ainge nebasa raida kundipa. Saka zvizhinji taizotaurirana kana nchinge ndasvika kumba kwake. Ndakamuti ndaizosvika kumba kwake mushure memazuva maviri, nokuti mangwana acho kune kabasa kandaida kunobata-bata munhu uyu aive client yangu yemakore, saka kumurasisa zvaisaita. Ndakasvika kumba kwemukadzi wandichati Linet. Linet akanditsanangura kuti aida kundipa basa ende kana ndaizoshanda zvakanaka naye ndaitozowana mari zhinji yekubva pazviri. Zvekubhenda musana ndichisakura zvimunda zvevanhu yaizova history. Ndakati kuna Linet aindire mberi nenyaya yake, ndaiva ndakateerera. Linet akanditi ndaifanirwa kuenda kunorasirwa tsvina yemabhini ndotsvaka madhaipa anenge ane tsvina yevana kana kuti mapedza anenge akashandiswa nemadzimai ari kunguva. Tete ndakashamisika nazvo kuti madhaipa netsvina yevana vadiki nemaused pads aiwadii. Linet akatsanangura kuti pane vaitenga zvinhu izvi cash on delivery. Manenji chayo. Akanditi ndaisafanira kuudza vanhu dhiri redu iri. Raingova redu tiri vaviri uye aitovawo nevamwe vari kumushandira asi vainge vachitadza kumita demand. Hezvo ko zvinhu izvi zvaiva mudhimandi kudaro. Tete Linet achitaura ndainzwa kumerera miri wose. Heye kaupenyu kari comfortable kairarama nemaused pads nemadhaipa. Ipapo ndakabva ndaziva kuti Linet aisada kutaura nyaya yake yese kuti tyo. Linet aida zvemushonga Tete, asi ainge asingadi kuti maoko ake asviba, aida kusvibisa maoko evamwe. Ko ukabata madhaipa emwana akagadzirwa kare zvikaita backfire, chii chaizoitika? Woti Tete ngozi aitevera kutumaka, inotevera iwe muiti. Ndipo pandakatanga kufunga kuti vamwe watoona kumarokesheni vakaisa musoro mabhini edu vachiti vari kutsvaka maplastic ekunogaya patsva. Zvinenge zviri zvenhema, vanenge vachitotsvakira vanhu kuti vagozoita zvemushonga. Zvakandipawo kufunga Tete kuti vana vakakura mazuva ekuwacha manapkin edhira aya havana matambudziko machinji zvakanyanya. Tete nyika haisisiri safe zvamuchose. Everyday kuri kuitika zvinhu zviri strange zvekuti unotadza kunzwa kuti chii chiri kuitika. Ndakaoneka Linet ndikati mazuva anotevera ndiri fully booked, zvekuti nguva yekuenda kumadump site or door to door ndichitsvaka nemapamba nemapedzi ndainge ndisingawani. Beta ndigare nenhamo yangu Tete. Heya tiri kuti vanhu vari kuita mahasusu, izvo vanhu vari busy kuroya vanhu. Tete ndakazoita tsvakurudzo dzangu ndikaona kuti varombi vanoshandisa tsvina inobva mumunhu, nokuti vanotenda kuti tsvina yemunhu ine mapowers anobetsera muspiritual world kuita mari nekuchengetedzwa muphysical world. Chide ikazoita tsvina yevacheche vasina mhaka kana zvipomerwa zvinenge zvakatowedzera kurongeka, vanobva vatowedzera kuita mari. Ndanyorawo nyaya iyi sechenjedzo kumadzimai aya anongorasa madhaipas pese pese. Ngatingwarei, tinogona kurasa destiny yedu neyevana vedu nezvinhu zviri preventable. Akupa zano ndewako. Pane vanoti anochengeta vanhu ndiMwari. Hongu handipokani nazvo, asi kungogara tiri paalert kwakanaka nekuti nyika yacho yaipa. Mamuka sei vedu vemhuri yeZimbabwe? Zuva nezuva tinenge tichingori nezvinhu zvinyowa zvatinongosangana nazvo. Saka kwataugwa nyaya yemadhaipa nemapads, especially panyaya yemapads angu personally I think kuti it's my DNA. Saka unofanira kutongowacha iye madhaipa we handidozivi modochera makomba madzimai
kwaigwa kunze kwaipa kuwana vanotora tsvina yevana uye munhu anenge achitora tsvina wozodiko zvakaoma. Regai tipinde munyaya yechipiri. I hope you had a wonderful weekend. Ndafura ndaiwana. Taiti dambudziko semhuri mushure mekunge baba vakanoromba. Chavakarombera hatizivi, asi mumusha mombe dzinorima pakati peusiku dzega dzisina anodzitungamira. Tete zvinhu izvi zvakatanga isu sevana vepamba apa tabva pamba tava kumabasa. Chakaitika kuti tizoziva mafiro ari kuitika vemhuri asi pasina tsarukano. Ini ndichinyora kudai nekufumura ndinogona kuvigwa risati rapera. Dambudziko rekutanga pakatangira pamwana wemukoma uyu aigara nababa kumusha mushure mekunge mwana wake afa. Mwana wake asati ashaika mukutaura kwake aiti akanzwa mabhero emombe achirira pakati peusiku uye achinzwa kuti mombe dziri kuchairwa kuratidza kuti dziri kurima. Anoti akamuka ndokubuda panze akaona mombe dzichirima, akaenda padhuze nemunda paakasvikoona kuti pane chiri kutungamira mombe. Aingonzwa chichidedza mombe chichiti come on Africa, chichireva imwe mombe yepamba pedu. Anoti paakada kumhanya ndipo paakanosvikodona achisumuka akaona kuti aiva gumburwa netsvimbo yababa vedu vakamira pamberi pake. Paakada kutaura kuti mombe dziri kurima, anoti baba vakaridza tsama vakati handidi munhu asingarari dzokera kunorara. Anoti achipinda mumba akanzwa kuti gotsi rake ratemwa nechinhu ndokutanga kutemwa nemusoro. Kuseni ndipo paakafonera mukoma vana wababa vake akati mhanyai ndisati ndafa. Mukoma vakaenda vakasvika baba vari kumombe, ndipo mwana paakataura kuti ndozvakaitika. Achipedza ndokungogwina ndokufa. Mukoma haana kuti uudza ipapo kuti ndizvo zvakataura mwana, asi akaudza muzukuru. Akazoti adhakwa panhamo yemwana akazotaura kuti pano mombe dzinorima usiku asi vanhu hatina kuzvitora serious. Taiti kunemera sekuru vake kuzivana kwavo. After week taviga mwana wemukoma, muzukuru akatemwa nemusoro ndokufa. Tichiviga muzukuru, mukoma wekufirwa nemwana akatemwa nemusoro tikamuviga. Pamwedzi umwe chete takaviga vanhu vatatu uye panhamo apa chakazoshamisa vanhu vese. Baba vaiti vanoda gumbezi, tikavatengera tisati tabva pamba mushure mekuviga mukoma. Takati regai tinobvunza muprofita, akati aizouya toita charara tete pamba. Takaunganidza zvese zvaidiwa kusanganisira nababa vakatotiurai mbudzi vanhu vaone chekudya pacharara. Musi wasvika moto wezambara wakabatidzwa. Takamirira muprofita ndokusvika. Asvika akangoti achibuda mumota yake achida kunosvika pataive, moto wakadzimwa nemvura yakabva kwatisina kuona. Muprofita akamhanya seatandaniswa asi hatina kuona chaimutandanisa tete. Akamhanya namusondesi wake. Vakapinda mumota vakatiza. Vanhu vaivepo vakatiza pakadzimwa moto nemvura nechatisina kuona. Pazvese vanhu vachivhunduka, baba vakaramba vakastika vakamira padhoo vakabata tsvimbo yavo. Hapana zamabara rakazoitwa tete, ndipo patakaziva kuti pane chiripo. Amai vemuzukuru akafa ndivo vakazotidana ini nemasisters angu vakatiudza kuti ndizvo zvainge zvasiya zvataurwa nemwana mukomana uyu aigara nababa. Takafamba tikaudza kuti mombe dzababa dzinorima usiku everyday, hazvinei kuti chirimo here kana kuti izhizha, dzinomuka dzichirima. Takaudzwa kuti vese vatakaviga vari mudura ndivo vanorimisa mombe usiku. Uyu wekutiza muprofita takaedza kutaura naye akati musada kundiurayisa pamba penyu pakarema. Takatandaniswa nevafi vatatu ndivo vakadira mvura muchoto uye ndivo vakushandiswa pakurima usiku. Mitumbi yavo irimo mudura asi hamuioni tete. Hatizivi kuti baba vedu chavakarombera chaicho chii nekuti havana chavainacho. Tese tiri kupera kufa, asi dai zvabvira taona muprofita anopedza dambudziko. Zviri nani tife asi tosiya tapedza dambudziko iri kuti tisabata vana vedu. Edwe mungotiudzawo kuti vangabatsirikawo sei ava vari kuti kwanzi vakadzimigwa moto nezvinhu zvavasingavoni, zvinhu zvoitika munyika zvakaoma. Ngatipinde munyaya inotevera. Ini ndakasiyirwa uroyi naambuya vangu vakandirera. Ko zvino ndaane makore 27 ekuberekwa. Ambuya vakafa asi ini ndichiri kungoendera mberi nawo uroyi hwedu. Ndichikura ndaipota ndichitumwa nambuya kusanganisa mishonga kana voda kuita zvinhu zvavo. Taienda tese kunochera makwenzi zvekuti even navo vasisipo I know very well kuti kana ndichida kupengesa munhu ndoshandisa api, kana ndichida kuti munhu aite urombe ndoita sei, nezvese zvamungafungira zvakaipa zvinoitwa nevaroyi. I can say I'm a pro pazviri. Ndakakura tichigara kumusha kubhikita zvekuti mbuya vangu vaive murimi wemandiriri, vaine rino zenda nakuenda remunda, asi kutaura chokwadi hapana pavaimboita nhimbe iya yekukoka vanhu vakawanda kuuya kuzobatsira kusakura. Vane mushonga wavaiti tisanganise tichitaura kudetemba kwataizoita nemazita evanhu
vatinenge tasarudza kuda kushandisa usiku ihwohwo. Every night munda mambuya vangu maisakurwa nevanhu vatinenge tatora nemishonga. Maimuka mangwanani makachena kunge matsvairwa. Izvi taizviita zvichitotifambira ende zvichitinakidza. Kushayika kwambuya hakuna kundimisa basa rerima. Iko zvino ndichiri kungoendera mberi nekuroya. Ndinoti ndikatora chitsapo chemacoin ndine mishonga yandinovhenganisa ndotaura mashoko pamusoro pawo macoin aye. Ndichifamba ndichiamwaya munzvimbo dzakasiyana-siyana. Kumba ndichiri kugara Bikita, asi kana ndoita zvemacoin ndinoronga rwendo kuenda kuBeit Bridge nekuti Beit Bridge vachiri kushandisa maSouth African coin. So ndinoita mhiko dzangu pachitsapo chemarand coins. Ndofamba ndichirasa kunyanya murengi mudhuli vadzimu munenge makazara mabus driver nemaconductor nemamai ekuhodha aya. Macoin muBeit Bridge anowanzoshandiswa kubhadhara kupinda mutoilet. Vamwe they use them to buy mvura ye5 rand bottle because you know Beit Bridge inopisa unotonzwa nyota zvekuda mvura ine ice. So mhiko dzinenge dziri pamacoin apa ndedzekuti ukangoinhonga woisa muhomwe mako omuwallet mune imwe mari then automatically watondipinza muhomwe mako zvekuti mari dzauchashanda dzinongotsakatika zvisinganzwisisiki. Unodzokera mesina kunohodhazve pachinenge chibuda hapana because I'll be now controlling mari yako ndichiba nemushonga. Mazuva mazhinji ndinenge ndiri kuno kuBikita because pane mhiko dzandakaita nambuya vasati vafa kuti ndinofanira kupota ndichidira kapu yemvura kumakumbo kwavo paguva ka4 per week. So ndinowandira kumusha ndichiita sendiri kumanage 1 or 2 projects dziri kumusha. Ndikurarama nekubira kunyanya vaya vanenge vanhonga macoin andinenge ndarasa nevaya vatinoshandisa usiku as labor. Pane nguva dzatinoti witching hours dzinova nguva dza12 midnight and 3 am. Kune vanhu vanofarira fane kumuka vachinamata nguva idzodzo. But ini ndakasirwa mushonga nambuya yokunetesa vanhu kuti vasadze simba rekuda kunamata nguva idzodzo. Especially if you are my target. Ndinokupusisa ndokunetesa zvekuti hauwane simba rekupfugama uchinamata because unonditadzisa zvandinenge ndichida kuita newe. Ndogona kukurega umuka but wonhako movie or phone kumuka woshaya hope asi haupanamati until ndapedza newe. Ndine mvura iri muchigubhu randakasirwa nambuya yakagezwa vana vacheche. Mvura iyi yaitova nemakore iripo. Ndinoisanganisa nemushonga wandinawo wekurivadza vanhu vasambofungira kuti ndinoroya. Nyangwe ndikaenda pahama pari kugarwa matare ekuti pane vari kushereketa o tikafamba nedzimwe hama kuchinzi tibatsirwe pane zviri kunetsa mhuri. Ini havafi vakandibata nekuti mvura yagezwa mwana mucheche plus mushonga uya unoiswamo. Chero uzviti uri muprofita werudzi rupi haufi wakandinhonga kuti ndiri muroyo. Apa ini wacho ndakasukwa zvakanaka, ndakapiwa baby face iri innocent zvekuti haundifungiri kuti ndinobata mabasa erima. Tete manje nyaya yangu iri pakuti ndine mukomana wandakasangana naye and I feel in love. I feel so loved and iye anozviona kuti ndinomuda. Ari kuvimbisa kuda kuroora asi ndiri kushaya kuti ndozomudza sei kuti nezera rangu irori ndiri muroyi chazezesa. I've thought of kuenda kuguva rambuya and speak to a spirit because vanondinzwa. Ndivaudze kuti gogo ini ndakusiya nhaka yamakandisirai. Ndinoda kuti ndirame straightforward life isina kuba nekuvhiringa vanhu. Problem yavepo kubva zvandakaita decision iyi ndeyekuti I'm now encountering my spiritual problems andange ndisingaoni kumashure kwesoko. It's so exhausting tete. Ndiri kunetseka kuti ndopaita sei kuti ndive free. Tete iko zvino ndave kuita sendinogwara nemashavi. Tete dambudziko randinetsa randitambudza. I'm sure gogo ndiwo chete vasimudza mhepo dzese idzi kuti zvivhiringe chete ndisanoroora. Ndodiko ndibviswe mweya uyu nditange kurarama a free life, a life that is free. Now I don't mind even zvese zveuroyi zvikatanga zvikaparara. All I need is to be free and to be normal. Ava vanoita witchcraft vasaka vaiita vachiri kuita. Saka vari kuti ivo gogo wakafa and all that she said. Zvinhu zvacho zvakaoma. Vanoda kubatsigwa kuti vasiye. Nyaya yacho ine matwist and turns akawanda wanda. Asi vanoda kubatsigwa kuti vagone kusiya zvinhu zviri kuvashungurudza izvi.